So Thomas Mafumo has agreed to perform at Japreza's wedding and also to perform at Wicknell's birthday. That inonzi mari iyoyi. Mari ya Wicknell inonetsa kuramba because offer yacho yaanobva aisaka kana newo unozvitsunya unozvivhunza kuti inini ndiri weChiko, ini ndiri weZANU-PF, ndiri wechi, wopedzisira watongoti aiwa mari handingaimboirambe. Hanzi Japreza mwana wangu anotofara akanzwa kuti ndaridza pamuchato wake. Ini ndinombozvibvunza kuti Japreza angawirirana here na Wicknell kudeedza baba ava kumuchato. Because takangoona yakungoitwa announcement yekuti ndanzwa kuti kune muchato ikoko, Thomas Mafumo ndoda kuzokudeedza, ndoda kuzoita sei. Makambonzwawo achitada kuti Thomas aridze. Nyaya yekungonzi une mari kaunopesa waungotonga zvese. Muri kuona kuti Japreza akatoinvitirwa munhu waasina kutombobvira aplanira kuti achange ari pamuchato wake, but by ginde kuti iwo ndiri kupa mari akatoinvitwa akatonzi ndiri kukupa mari. I thought kuti he was told to perform for 1 million. I'm quite surprised now zviri kunzi for both shows it's now he's offering 1 million pamashows ari 2. So hanzi ari kuya futi kuzoita bira, varubva vatongojoinidzana nezvekuita bira rake, hameno bira rake raada kuita. Hanzi paane taimika asina kutsika munomu ndobva atirega nditewo nebira rangu. So I think kuti nyaya yekunzi million kaika yakangooma. Usati wamboibata muupenyu hwako ungonzi $1 million. You'll be crazy to say no to $1 million. Tara chokwadi chaicho. Hanzi ndine makore ndisina kuona vanhu, so this will be an opportunity for me also to come. Vedo murume mukuru aiwa anobva atotaura nhoroondo yekutozviexplaina kuti hey ini ndiri kutoshanda, it's not like ndiri kuyazoshanda kuzonzi mangwana akauzonzi uri kushandira wapiwa mahara. So hanzi ibasa randiri kuyazoita. Mashoko emuzukuru aya muchiruma, remember muzukuru anyatsotaura kuti I convinced him and he's going to say yes. Ndakataura navo, I had a very long conversation navo sekuru, saka vachabvuma. Ini ndinongoti every man has a prize. Zviya zvekunzi hauna prize unyepa, bvunzai Rutendo Matinyarare kuti akaita sei. Anoswera akuita board down to ZANU-PF akutoti ndakumbira regerero namai Mnangagwa ndiri kuakumbira regerero. Muri kuona munhu wese ane prize yake. Ini mukatongoti 2 million ndingairambe Wicknell andimboirambe ndotoitorawo. But munozoti mari yacho hainakidze kudya because the next person it's like I'm making the rest of the world, the rest of vanhu vasafe, ini ndongowana ndichingoti it's being selfish at the end of the day. But anyway ukaipiwa ungairambewo futi. Mukanya dai vakaramba mari iyi ndofunga taitozongotyawo kuti ndovega. Ende apa paunenge uchinatsoona kuti mari havana, vachembera, ende mashows acho vakaritaya vachaite zvekuimba ende mari hakusisina, vachaite chii, vakutongochengetwawo. Ndofunga millioniwo ichasarawo iri a legacy to vazukuru and vachararama kusvika nguva iko. Hari yakufanzirwa ofaka iyi. Zvakaoma zvandombotaura panapa. Ende vanhu sometimes ukada kuteerera vanhu unofa uine nhamo. Ndozvandoda kutongotaura. Vanhu vakawanda vaiti aiwa ngavairambe ngavaite setozoti havaibvume, but vakati panapa handiteerere vanhu. Ende ndozviri kutaura panapa naWicknell chirobva chatozvibhiga panapa. Hanzi ngenikupedza ndobva tatongovharawo nekungoverenga rundown of what Wicknell posted. Hanzi baba vemarudzi havana defeat. Spreading love will always win over negativity, hatred, and the endless, senseless conspiracy theories that seek to divide rather than unite us. I'm pleased to announce that I will wholeheartedly honor my commitment by paying a record-breaking $1 million for these 2 shows at $500,000 per show. This will make the legendary Thomas Tafirenyika Mafumo the highest paid singer ever in the history of our beloved country. I say a big congratulations to you, Mkanya, my best singer of all time, for making this decision consciously and independently without any influence from the naysayers who have never contributed anything meaningful to your wealth or to your extraordinary legacy. This is my small way of thanking you for your immense contribution to Zimbabwe's music and arts industry over the years, and more importantly for the inspiration your music provided during the liberation struggle that brought about our historic and precious independence. Your music has educated, inspired, united, and comforted generations of Zimbabweans, and your legacy will continue to live on for many years to come.
As soon as our house kumusha Gandami is complete towards the end of November or by mid-December, we shall also have the greatest honor of welcoming you to Kugarahuda Estate, Kugandami, Woodshire for our housewarming celebration. It will be a truly special occasion to host a living legend whose music has become part of Zimbabwe's history and identity. Thank you, Mukanya, for everything you have done for our nation and for instilling unity and identity through Chimurenga music. Okay. Hanzi vada kudedzwa futi housewarming. Imba iyaya so iri kupera iri kungoita 6 months, about 6 months kuvakwa, ndozvinoita mari anyway. Hanzi vachadedzwa futi kupefoma ikoko, which means kuti imwe mari ka vakuzoita mari vachembera vakufa kudai, so onzi mamiliyoni hazvizoenzani nekufa uri broke. Ndozvazvakanakira. Handizivi hangu what you guys think, but hey, vanhu havana kuzviexpecta, but anyway, vamwe vanhu havana kuzviexpecta, but I think a lot of us were expecting to see vachitora mari because paita zvemamiliyoni kapa, paita zvemiliyoni.